ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura ndikuta kudai nyaya yekutanga yakabhebha zuro vanhu vovata definitely ndesi kana Anna Baby Hunza wakaposta kati zvokwadi it is with the saddest regret ever and sincere apology and sadness sorrow yekuti havasiri gwara rimwe chete nachikomana Shugaito. Mina let me say this. I am very sorry kuna chikana chibaby uyezve na iye chikomana Budzi Shugaita. Love is a beautiful thing. Vanhu vazhinji vanoda kupinda murudo nekuti runonakidza asi runewo parunhu rusinganakidziwo pekuti ndofunga vanhu vanonge vachigwapaya mukati merelationship. Hazvina kushata, zvinhu zvakangonaka. Jobva ipapo toenda pakuti zvokwada ndikura nhema. Vamwe vanhu vazhinji vandaiona kumakomenzi vaiti inhema dzenyu musada kutirevera nhema kuti hanzi masiyana zuro ndizuro makadire kuti vanhu longa together mangwana achoni tikaona mamese morisa namagaki. Saka imoda kutamba nepfungwa dzedu. Vanhu ava vanga vatasa izvozvo. Neda kwei vanhu vatazi zvakaita seizvozvo andikura nhema. Munhu wanga wanyora post yake asa vanhu voita achifeel kuti inhema dzako unotirevera nhema zvakuti hasirizvo. Tobva paya toenda pakuti vamwe vakati dambudziko ripanda kuti sikana unoda kunyengeregwa wonaiko zvinezvi unhasi waposta izvi iwe totoonatsa kutoti kuda kuti muchikomana chako chase chitukiwe nevanhu nekuwadzikwa nevanhu. Zvino kana zvadero zvodii, you must know the boundary between a relationship situationship and also majokes amunoita. Vamwe vanhu vangachase vaitasa izvozvo paindaneti. Hazvina kushata futi zvose zvakangonaka nekuti tiri pakudzidza mukati memasituationships aya. Ndokubva vamwe vati tinedi tine urombo, vamwe vakati we are happy. I don't know why vanhu vari happy kuti vanhu varambana. Tochibva paya ndokubva Queen Tate vaenda kundoresponda vakati zvaita zvadii, waigosvikepi nemunhu unoita sei unokutevera siku nesikati. I don't know. Vanga vakananga nemasikiti anenge vatita vese. Sazi kuti masikiti anenge postiwa musi wakati anenge angorekodwa ese one day then vozotanga kumaposta different days. I am not so sure how these people work. Ndo zvakumwewo kunhu kwangu chibuda uko. Vamwe vakatanga kuposta vakati we don't know how true is this. Vamwe vakati finally it has ended in tears. Like seriously speaking, I don't know why people wish vamwe vanhu kuti vaite end in tears rudo rwavo. Vamwe vakati next time nganoda kudana nemunhu wako ngoenda zvekuseri zvoperera kuseri atimbofitakasaati pamwe wakanga wachirambana naningi ukazodana naningi svikanhamo sikewapo warambana naye kirapa uchiposta kuti hatisisiri tose musandibvunza musadii nekuda kwei waposta futi mupikicha wadii makampundirana. Mina I don't know. Vamwe vakati is this a skit? Vamwe ndokuti this skit was long overdue. Mina I have no idea if it was a skit or not. When people love each other hakuna unoipo pakati pevanhu vaviri vanenge vachipenyerana. Asi vamwe vanhu vachanzi daimembenda kusema mwakati why do you want to break our hearts maceleb? Nhasi munofuma muchiti muri mese mangwana mofuma muchiti hamusi mese. Why muchida kuita maabuse mafilo edu ekuti tine tichikusapotai like that? I have no idea. Nokuti mumwe munhu uchagona ngotoreva zveshuwa kuti hatisisiri tose asi anoti hanzi nhema dzako. Kana kutiwo zveshuwa ari kutamba asi anofutiwo tichi pamwe asi majokes. Handizivo. Tochibvapo toenda kune kuJoni yekuti uyu wakandopinda muJerusarema achiimba Jerusalema yake iya nauyu Master KG emusebo wacho. Handina kuziva kuti sirakunonzi musikana uya wepangi zvikanzi ina handikura nhema anakambopuwa kana kukobiri paJerusarema ichi. Zvokwadi ndochiramba ndonyarara here nekuda kwekuti mumwe munhu uriko uchidla mari uchitsotsonya amount indiriko uko musikana wepangi wodero uyu mukomana Master KG wotiwo zvakare zvokwadi we don't know why it's like this. Nekuda kwekuti iwe gondo kwadarikapo wakanga uchikwidza siku nesikati ndokubva asa neevidence yenyika dzose Madagascar, Italy, Canada dzimwe dzasingatozivi kwaindwa kupi kumato naiye musikana wepangi amaselo wacho. Zvikanzi I don't know why it's like that. Kuri akuti ndonga kunoitwa zvimatoo kuya
kune kutobuda mari dzakawanda. Number 1 kuda kutomukwidza ndege kugadzira visa kuti avate muhotera kwachoni nemari yekuzondopefoma kuda nevanhu vanenge vabhadhara kuti vauye vachiona iyo Jerusalem. Hakuna kana okobirira akawana iye Master KG. Zvikanana, so why are they being dramatic and also publicity stand yacho? Why is it like this? Zvikanamwe ngatinyararire nekuti pacontract pacho tatisipo vamwewo avo zvikanzi nokuti unoti ndakaimba singambeti uchibhesera mukati meJerusalem yamuya ikaita korasi yenyika dzose pano pasi vanhu vakadzichukucha. Saka iye haana kuzowana kuda ndofunga mabenefits aifunga kuti achawana kuda paYouTube. I'm not so sure. Saka kuda ukazongobhenefita idzodzo dzemato asi dzekuYouTube kuda haana kuzodi ndizive kuti mabhiriyoni iwayo kundizive nema-awards kuda waida kubhenefita here kana kuti zvii zvaifamba sei zvinhu zvachoni, kuti nditi Spotify, kuti nditi dzakangowanda dzinoplayiwa dzatisingazivi. Saka ndozvazvimwe zvinhu zvaiitwa point out izvozvo naMarcelo uya. Vanhu vakati saka iwewo uda kuita drama queen yeti iwewo pamwe fiwa una kumupawo 50% off mato ako wakaita seakaenda nekuti iwe ungwatanzi. Saka inini zvazvichata papine kunda kuitawo mato. Saka zvokuti uchamupa yakati nhau dzacho dzinonetsa zvikanamwe hatina kana basa nazvo pedzerana ikoko. Isichatongotsa ndichekuchukucha zvatingazwisi kuti mune muchimboimba kuti kudii mukati mevhidhiyo imomo ndozvatongoziva tiri mhiri kuno kwaLimpopo. Korehwa ndepi ndiye kuno kuZimbabwe vedu hatikura nhema. Hazvina kushata zvakanaka. Tobva toenda panhau yani asikana Lorenguiwa akabuda achiita zvinhu zvake zvokunzi type yako ikazoguma yanzi mukomana ndofunga akafarwa nevanhu vazhinji kuNigeria. Nyaya iyo totenderera paya. Shoot the shoot and shoot the shoot. Hazvina kushata. Kudzidzawo kugumaona manje. Tobvapo toenda panhau yemurume wakabarwa asi kuti wakaita shuti the shuti mukati meinbox yemukadzi wemunhu yakachakaitika. Ndokundobvunza paya kuti nhai iwe uri mudzimai wemunhu here nekuda kwei wakanzi Michael Senzia paprofile pako. Mukadzi andokuti nekuti ndiri mudzimai wemunhu. Saka kuti murume uyu kana kuti mudzimai nemurume varongana vakati ngatimubate timbomudzisa lese. MaWhatsApp ototanga kuchinja kumwe paya otonzi ndoda kutenga masorya ndo madora. Woti ndoda kutenga masondya kunani kwauri iwe Michael Senzia. Izvo murume waMichael Senzia ndiye uri kupindura paya. Zvikandoda kutokudzisa paya. Munhu wototanga kutokwapaedzwa. Munhu wakarohwa ndizoti usei wakangonangana nemasondya chete. Sikazoti Michael Senzia vakanga vati vanotengesa masondya here kana kuti vanoita zvemusika. I'm not so sure. Nekuti specifically wanganyanya kunangana nemasondya ndio hanga achinangana nawo mukati mekupindura zvinhu zvaanga achivhunziwa nevarume ava. Nyaya ikazoguma yakokokwaikira kana nazi kuti nekuda kwei zvikanzi nango kandinobhadhara mari yakati hazvigoni nekuti masondya wakangochida kuda angauya kuzvanzi kuzomatora 5 am masondya aya murume uya handisi nekuda kwei. Toenda pana vamadunge vakabuda vachitaurawo zvakare kuti aiwa isu zvokwadi vhidhiyo takaitora tiri mujeri tichionawo zvokwadi kuti vanhu vanogara sei uye vanhu vari mukati mejira havana kana kumboshata. Nauri podiye kuti kana mune vanhu vougama mukati mechitokisi in time tovashanyira zvinova zvakanaka kana zvina kushata zvakangonaka futi. Asi tavakaramba vasikana vezvikabudiro vemabhamushotsi vakati bodo vasikana were not part of this. Ndisingazozivi kuti in the heavenly command of the realm spirit havatendegwi here kuti vange vachiona zvikabudira kana kuti chii chinoitika. I am not so sure about that. Saka ndozve zvimwe zvinhu zvandanga ndava nazvangu mukati mevhidhiyo ino. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera.